Ndipengeza kutwara makoto. Chakaita kuti mukomana akauya kumba kwangu unofunga kuma past 10 na ndakatorara ndiyatsana. Andi asvika inani takatisatanga tsokotsera. Asvika aka imba inogara 3 rooms akadarika rumwe kutanga akadarika rumwe nakatundu kwa rumwe kupedzisira kuno. Kubva asvika noka nokupepa zasi. Inda vandasungisa mukadzi atidaira. Mukadzi ndovadaira zvanzi yani. Zvanzi ntini. Hapana kutaura. Kubva anoka futi nino. Vandasungisa mukadzi atidaira zvanzi yani. Zvanzi ntini. Hapana zvinhu zvakatika. Ndobva anoka noku number 3. Noku number 3. Uyu akabva atovhura hwindo. Achitoisa musoro mukati. Mukadzi ati but nokuyi kunokwa panapa ndikakunokwai kunokwa kuti akatoisa musoro mukati. Ndikabva ndati iwe ndiwayani kutojama pawindo paipa. Uyu haana mweya akabva atanga kutiza. Ndikabva ndatanga kumumhanyisa ndichishedzera vanhu kuti mbavha iyo. Uyu akaramba achitiza. Ndakaramba ndichimumhanyisa kusvika uyu ndabva ndamubata. Kushedzera kwandaita vanhu kuti mbavha iyo. Vanhu vaiuya 150% akatanga kusvika. Ndopa next asi ndichipa mina ndamubata nechekusasa. Ndakati iwe munhu ndiani zvikanzi ndiyani. Ndakati uyanga iwe kumba kwangu kudini. Zvikanzi anomira usandirwisa ndinandikudze chokwadi. Ndakadawira bucket truck. Mukadzi wako akatora bucket truck waita kuenda kutoni. Saka akasota ndisuda kuita Chuya ndakuda. Uya tora bucket truck saka kudana ndawira. Ndakati iwe unotora bucket truck usiku uno. Ko iwe pandabuda mumba yowe. Watizi kana wangotora bucket truck. Ndabva ndamuti simuka tiende. Akabata padhuze nefa mai vatinota mai vake. Munda wangu mai vake. Panext mfunga zvinhu 15 meters. Ndabva ndamuti handi. Ndabva ndikomsunza ndikatomubata panje. Ndisati asvika paipa vanhu vanga watowanda nekushedzera kwadaita kuti mbava. Ndabva ndamuti gara pasi. Zvishua ndikabva ndaudza vamwe madzi wakanext door pamwe ndati ndinokerai mai maambia ispiritual vamuke. Vanokera ambia ispiritual. Ndati ndinokerai mumisi wangu vamuke. Ndobva ndinokera Nyamaropa vamuke. Ndakati mubvunzei kuti akaumba kwangu. Mai vake vanogara pamunda varopa pamutanga ndo wakatanga kumubvunza. Oyanga chichaitika zvikanzi ashuwa kumba kwake kwananga ndaenda ku nakandaendera mukadzi wake ndazivana naye. Saka wabata okay zvikanzi ndabata. Achada kuendera mberi. Sabhuku waingane nekuda kwei. Sabhuku ndakazovafonera pachituke vakafonerwa namutara wangu kuzi mutara wakazoshidzwa namumzi ndovafonera sabhuku ndakwana. Ipengo. Tibedwe yanga. Ndari mukomana chokwadi asi pane paita ziri zvakati. Sho ndakasvika kumba kwanga kuma 8 nekuma 10. Ndasvika kumba kwake ndakati gogogo ndinoka musuku. Hapana kandidai. Vandanoka futi hapana kandidai. Uyu akazongobuda panze. Akasati akabuda panze kana kada sei achandikataka kumva ndiche kuti mbavha iyo. Chikanipa kuti ndititize ingati naye kuti pakandimba vaya ndozati munhu akubuda akabate chii. Sho ndakataka kumhanyedzera akabate dzimidza akabandibata. Ngodati ndovadauya pamba. Ndasvika pamba uya akatanga kundirwisa. Sho akandirowa ndakabuda ropa rakawandisa. Ndochibva ambuya kuti vakutaura kuti vakashedza vakatanga kundirwisa. Tiri kuwangotsvage tinanga tandainga pamba papo nyoti mudzina vatora bhaketi rangu. Saka bhaketi ndaninga chini bhaketi ngatesei ngatiti. Bhaketi anotsirese atikudzwa. Ndakatoma bhaketi ngadzoka dzakatikudzwa. Saka ndakatoa bhaketi rangu because bhaketi rangu ndinokwada fanenge nditese tienda mangwana ndokusei. So nyaya yekuti zvosvika sabhuku azoya pakasvika nguva refu zvoti kubva kumapasi sabhuku akazova kumapasi refu. Ndochokwadi chiri. Yanga. Kokungotara chikwadi chinhu chakanaka chose handiti. Chokwadi. Watara uchiti iwewe wanga vainga bhaketi rako handiti. Uyo atsanangura achiti wakanoka 3 times handiti. Yes. Right. Kungoti gogo hoi pano. Right. Ndakatita gogo. Wakanoka katatu. Ndo wanoka katatu. Bobo wapinda musuro wako pa window handiti. No. Tata zvitaura uyu. Right. Iwo poti wewe ndasa mwa simba wewe. Haubeka hivi. Hausi momboka hivi. Wakatize. Wakatize hivi. Nakatiza akabuda chiti mbamba hivi. Right. Sainisha timba mama mwafu kuti akatiza soda. Sabu. Uyakuno? Tipetize sabu yaipa dusi. Chicha unoziva? Mukomana uyu akatiza kumba kwomukomana
Saka ndasvika ikoko kuma 11 dzeusiku ndobva tabvunza zvamira sei ndobva ndainga bhaketi kumba kwemukomana uyu asi ambuya wemudzimai uyu natete vake vanoziva chinyaya ichi ndakaya kakawanda apa ndichita sei ndichida bhaketi ndandibva ndati ko uchiita kupa kuti uye usiku panzvimbo kuti uye masikati panzi andaona kuti usiku ndozvoita sei ndobva zvoite bhosi ndakaya kakawanda masikati achiramba kuenda ndofunga mukomana ndobva taanona wese atiri kutaura hazvisiso zviripo kuratidza kuti anogona kunga achita sei adani mukadzi uyu ndobva ndati achishedze mukadzi uyu taimi andikati mamushedze mukadzi uyu akanga atisa asisiko kumba zvadandwa ndataanona kwenyati yagona kuita sei kuitaura manhero anayo ini ndichaputosara nakumangana pakachena saka pachena vakauya ndakati komiti yangu kuti kurukure nhau yakadai yaita diki nhau yaoda kuenda kwamama asi kana muchida kutaurirana muri vaviri pachivanhu zvakwamuri mukomana bhatano kutaura kuti ukumbira tiita sei totaurirana asi pari zvotumbukumbira tokutataita sei taenda nemukomana kuchipatara ndokubva vaenda kuchipatara saka tagara mukomana akazouya akandonata sabhukuna iko ndotichi vakomana vayatuma chi munhu kuti anonhauya kuemira tiita sei titaurirana ndobva tamirira munhu uyu ndobva ndazomufonera munhu uyu iwe ndanzwa mukomana atichi mune nhauya muda kuti anzi ashuwa tinoda sei toda kutaurirana asi dandiri kuharari ndobva paita 4 days ndobva ndazomufonera zvakandizoesana iwe kowati kudene nhau yegozi ndapuwa samuna ndofanota sei kumwe chipa mukomana wacho panza achitaura mukomana wacho ndofana ndobva ndafona mukomana ndataura naye iwe nhau iye yakamira sei dzano mira tipedze nezvatikuita neoti tikuita sei tikuya tokurukura nhau yacho ndobva tamira isandei papera 30 minutes mukomana ndobva afona pandetano ndakaparadza mari yakawanda $175 ndichirapisa munin'ina wangu uyo mukomana uyu ndaita sei kana ane kwanida kuenda ngaaende zvake kudaro ndobva ndafonera mukomana wenguva iwe ndine samoni rako kudiwa kumudano KwaMambo ndomasaka ndete chakanini pabhata bhaketi rinokodzere kutorwa murume watinokadzi uyo ana mukadzi rokodzere kutora mukadzi kusaka bhaketi rakazoita uye akazoita sei bhaketi nomukadzi uyu right uyu achitsanangura kuti asvika ipapo manhiremai akati mukadzi uyu aienda kuhuni kusenge ndobva asvika pamwe bati ndichakwanisa kuenda kuhuni chindipawo bhaketi rako ndita sei ndichere mvura apuwa bhaketi ndobva ndamubvunza ndati iwe zvaane nguva yakadiwa ita sei wamba bhaketi ndonza mwedzi yezvezvo watokwana bhaketi risina kudzoka ndamupa bhaketi uyo asina mukadzi zvinokodzero kuenda kukumbira bhaketi pamwe munhu asina mukadzi akaenda kukumbira mukadzi uyu ndati zvinokodzero hazvina kodzero bhaketi rinoenda kukumbirwa na 8 o'clock hazvigoneki okay mbokudai padzimiri shedza mukadzi angu unoona ungani murume wako dzikisa covid yako munovangana vangani unogara zvakanaka unodirei varume vasiri unodirei varume vasiri vako unodirei varume vasiri vako unenge wakodza pao makarara kangani iye ataura kanga ataura pane makarara kangani asa kumira kuchedza kupana yao unazika unoseka kaina sei mazara mudoro kutonga
uyati dziwe msikana panombunzi wana wanasara kubvunza chidasi 1 plus 7 haisi 55 1 plus 7 inongoita 8 mira pakata ndei pakati baba auone kuti kurara nomunhu masiri wako musina makondombunu pachirwere ausi wakatopa chirwere uvati wakazviitire maiyeye usangana kuti kwamaita bonde ko bhaketi right bhaketi maizopanana bhaketi ndoramba itikana mapedza moshamba chichaiti aiwa semunhu maita rudo mese mpakana vako fowa pano mwana wakero kudanana chiri muchirara mese maererano makondo ngatinyarare ikatisambe nonyaya ndanewe waizwa nyaya ndandidiko kwabhata zvandataura wazvinzwa ndati bhaketi rakafamba neusiku na 8 o'clock chii chinokupa masimba ekukweresana bhaketi nemukadzi chii chinokupa masimba uyati ndakaruwa no ndakakuvara ndakabuda ropa naika ukaenda kupolisa ndii nyaya ikatotungwa kupolisi naika wakabva ungoti tomuregerera zvako ndakakutsemukazi saka ndakanyanzi ndaenda pesinodhendisa saka dhendisa usatomuona tokupa katsamba uende kwadhendisi tokupa isusu kana tifonere dhendisi uendeko tonuti wakora zvakadii sisi noita sina ndikuri munzira kaita ururi akaenda kupichai ndakaenda kubhindura dhendisi wachari pani ndakadzi ndiri kuhospital anokuvheneka zino racho rakaba aya nakubva dzakatsemuka saka uda kubvaonekwa kuti uyo anozosendeswa sei ndakasina itensheni yekuti vakuda kuti tisungise asi wazvinzwa nyaya yako zvayakaita padabuda banza apa vachitaurikana zvakuzinza uya kuno bebi uri kutaura nasekuru mambo hazvina kana problem uyu ndiani wako uyu wazvinzwa wazviitire ndanyara kushaya kukupinda usakatedza kupasi kana kugadzira bhachi regai nditaure ndichiti ndo zvinokonzera kuti mutima mbi wakaipa pandozoovhachaja ndinoovhachaja kuitira kuti mhosva dziite chi shoma ndechitira kuti ndikaranga pamwe mungaitewo mhosva shoma mukagara zvakanaka ane vana 4 neora 4 handitiwe vana 4 mwanangu usaite kuti chihure wazvinzwa unoparadza musha wako murume wako anobuda anodonewa usaite vanokuparadzira musha uye hana mukadzi rega ndikokutaurira kuenzerano chikombaka chinokuparadza unobva kuti ndiye murume chai ida murume wako wakabva nawo munhu amono mumatambudziko wazvinzwa yamwe ndosaina simuka musaino chop chop akamanyisa mari dzakawanda makosi akaita unofanira kutsvaga $80 wazvinzwa kuyapandaita munhu nhasi ndakutakura vanhu vese vanhu vakauya nauko watakura vanhu vese ka ndakakubhadhara kuti mota ndakubhadhara mota funga $80 kuti pabhata kusvika panapa ndatenga mafuta plus 80 plus 80 bvaita chi 160 zvawataura zvakanaka but hatizoda mari yese unobhadhara $100 wazvinzwa ichisanganisira nea ndakabvisa ku no ndatoweka zvese 80 plus 80 idzichi 160 but mambo vari kuti $100 zvinzwa because payment yako yekuti uyo akakunyengera mukadzi tatonga kutaranga pedza saka tine zvandinotarisa iwewe kunyenga mukadzi asi wako tsvaga $20 fine wakatadzira basi kumbidza tsvaga izvezvi mambo ndikukumbira mungoita zvitasingane shoko rerufu ndouya naye mambo unoya naye ndikambonera ndinana izvo zvasikana shoko rerufu ukachenjera kwasiita zvakanaka uzvinzwa tsvagira zvinhu zvatomupe mukadzi wako usabate mukadzi asi wako mambo ndikukumbira yawe chienda zvako